Pretend. So you're the camera. Camera busy. Hey. Irikutoita ka. Matotanga ndize. Tishikewo. Magadi yenu. Ewa ila na muri right. Sure. Yebo. Magadi tuzamuri washe mabdai. Ngemwe wadiza mani. Niwena njoba kupi. Kure. Ayo, niko wali chamba. Wangu pesa kuja cheva no sunga. Kure kwa wale. Kwa hiyo nonzani. Iwo nonzani. Nonzani. Kwa wewe. Kwa wewe. Manuel. Kwa wewe. Kwa wewe. Kwa wewe. Tunotaurira ava vanotaura vadika nonzani nonzanaka kwaiwo nonzani tione vana tichipawo vana chikafu chekrismas tatoonawo kuti pane vamwe vatosvikawo vana baba vari pasera vati vatouyawo vari vati rekubhawa vana vakazvimirira vari rekubhawa saka ndofuka tambononoka tichirasika tamboendawo ko tikazodii ndikaiti mutende tomukuita basa rakanaka gugu aiwa basa renyu rinooneka chaizvo but manje handizotiwa nevenyu vamwe vatiza dati mutibatsire aiwa vari kuva vanodedzwa kuti muvaone tida kuti kurumidze nokuti nguva tipinde mumba tokurukira tiri mumba patotikurukire tiri panze bosi vatinawo manje vati takumbira bhasi vari kuchema netaimu angatitakure zvinhu tozokurukira tapinda mumba zvinhu zvatakura saka zvatakure kozi vana havangatakuri never Sandra mapicha uchitora mavideo Sandra uchitora profile yedabs Hello guys. Tawia. Where? Hello guys, masquera say it's me your sister eh. Sisi nyika tiri pana paMount Hampden tasvika nditika vasikana aiwa vana taona vamwe avapo tanonoka mufunge tinoda kutanga nekutsenda nditika bosi vatinavo panapa vekudabs aiwa ndozi yangu tinoda kutenda imwari wakuitai zvakanaka dabs vedu tisvike panapa transport tapiwa nedabs bhazi chairo ratapiwa kuti tisvike pano saka handisi kuziva kamera unozosa handisi kuziva kuti kusitove nemapolisi kuti munenge muchitembe chaiko because kuzimbabwe kuno kudabs handitika kana uri kuSouth Africa zororo kana wakubva kuSouth Africa uchirelocata kuno unongoya uchikontinya nedabs ndakuudza handiti unongopiwa tsamba unongotaura nguva iripo uchigoma patsamba yako uye uchikontinya kubhadhira kunoko saka munhu wese kudabs guys munhu wese kuzororo handitika vamira nesu vabatsirana nesu tipe vana zvinhu zvakawanda handitika ndofunga mukoda tiri mix masala tine zororo tine dabs tine SIS MELLY diaries handitika titori partner takadai so tiri kufamba nebhora handitika tichapinda one by one kudzimba dzenyu kunozobva tichibvunza polisi tione tinayo here ende kana usina polisi iwewe manje tishoda kutanesana ipapa saka guys regai timbotora zvinhu tikumhesana nenguva tione kuti chadi takurumidza. Thank you for my diaries ese mariona timu ralenda madhiaries tinofamba tese kubva kujoni kusvika kuZimbabwe tiri tese takamira panapa regai timbota tobvisa zvinhu handetekuta network aiwa Mix masala. Kadiki kerunde aka Faith. Uyakona? Uri nde Faith. Akaswani 6 weeks dzekubereka. Apane 7 months. Ameke vachifa. Atina chachikawana. Ameke vanga sina hama munotsozva mudhibiri yamawana. Yangonzi amai chikomiti yangotora amai
vona unovigwa tangonzwa kuti baba mwana vari kujeri isusu hativazive asi mwana takabva tichipe zvedu angasheko kuenda vakatora zvikaparina ako kadiki ako amaikane vanoshanda kusitikusa vanongonaa saka vachavachimutora vana vese vari pano pane vana 52 27 vakomana 25 vasikana kutanga pa3 years vana faith kusvika pa18 years vasikana vakomana vakangosangana vasikana vakati kurira varipo vakomana vasikana 25 pamwe chete vana vese i52 kutanga pa3 years 7 months kusvika pa18 years vakasangana vakomana pa3 years kusvika pa18 years vangosangana vana vese vagara navo pano avakomana avo vanongobata vanongochengetedza saka ndomararamo imba iyi rumwe panext munavakomana vakati kurirei vozvitipepapeku unorara vasikana vakati kurirei munorara gogo vamwe chete toparana majuti vasikana vahombe kuna gogo futi anorara ikoko toparana majuti kuti tione kuchengetedza vana vasikana asi pari zvino handina dambudziko radambosangana navo kuvana vasikana kana vakomana vacho kungoti musikanzwa inongoitika pavana mwana hashe musikanzwa ndo mapoto edu gwani yedu ipoto yedu iyi ndoisingachuti mapoto edu anotochuta ipoto yedu ndatinobikira sadza kana vaisi tobika poto iyo ngokucheni kwedu kokuya ikokuya challenge riri unomu kunyanya huni nemachigayo nenge zvakatibata dziko inonyanya kuti bika pahuni nemuriwo nemari kuchigayo inonyanya kunetsa imwe tingawana zvishoma chikafu chatobika kuseni kuti vana vajezvo kana zvakaoma tofanira kubika 4 kg tofanira kukwana vese 52 vanodya nika 1 vozodya kg 2 ngokudya panoita hatibike kuti kuseni uyu musikana anogara pano futi musikana wepano muombe uyu musikana ndewepano futi saka katupa zuva noti hatina chikafu chotiti makusendi ti masikati manheru atiwezviibuda nokutendakaumira sepo vatotenda mwari shondorori krismas vana vazhinji varangarwa kuti arangarwa zvakanyanyisa kuti vana vauye muzviro chikafu vanoizvozvikupfeka saka tinokutende zvakanyanyisa sarambe musati kanganwe rambe muchitiyeuka toda kuona kicheni nekumwe mamwarisi tauya mukicheni mavanobikira mukicheni matinobikira ipoto yedu iyi ndiyatinobikirawo raisiwo iyo iri uko iyo raisi nemuri tobikira poto iyo noti mapoto edu yakaboka 1 ndoino ipenyu iyo poto iri uko ndatobikira sadza inodo kicheni yedu mvura yakangonayawo tongo padikidiki matongobikirawo kana mvura yanayasha zvakatooma saka hatoenda mwe marooms ariko kuti munatse kuyaona ko zvavanofuga zvavanopfeka zvinogarepo munomwe munorara vasikana vakati kurirei macardbox aya mune hembe dzevana magumbezi akapeta kunemwe mabhegi tikaisa apa dzimwe hembe dzinogara pasi pembedha dzimwe dzatinoti timalatestiwo ndi dzatinosiwawo pasi pemetres kuti dzione kuchengetedzekawo kuti aone chekupfeka zviri nani nekuti vana chakawanda hatina mwana atoti iyi hembe ndeyake vanopfekedzana nekuti takati uyu ndeyake mumwe achapfekei
saka tongoti vese ndavapfekedzane kuti zvongofamba. Tozotaura nyaya kuchikoro next year tine magrade 7 aripo 7, magrade 6 aripo 5. Nemwe challenge yomba yatinayo yekuti magrade 7 hanzi kuri pamwana petemba vana 7 hanzi magrade 7 unofana kuregister term 1, term 2, term 3 mwana pagore nda $30 plus $20 per term as school fees. Towork out times 7 vana vari pachikoro imari yakati 1 day. Saka vana vanodzidza muno Hampden. Vana vanodzidza chinochira pachonzi Better Bricks Primary School pamwechire nesecondary. Tine musikana unzi Memory next year kwenda form 4. Tikuvavarira kuti Memory dakwanisa takwanisa kuti Memory anyore remangwana anozokwanisa kuti chengeta kana kuti kavhu pane zvimwe zvida kukavhwa. Chikoro chakakosha pane zvimwe zvese. Tine mukomana anonzi Takudzwa ari kwenda form 3. Tine musikana unzi Jenny ari kwenda form 2. Tine mukomana kwenda next year form 1. Mwana gogo aripe? Ana gogo wamwe wacho maifoni navo vapo. Vafoni vachinzi vari kuguma hospital babo varwara. Muri 3 handizi? Saka isusu pamutasara tipo 3 pano. Vamwe wacho varipo vana? Yamwe wacho ndovakuru wacho. Magumbezi atiri kuona ndomagumbezi chete. Ndomagumbezi neyamwe chatakapetera apa neyamwe wacho. Anofugwa nevakomana nevasikana? Ari kuno ndomagumbezi yayi kuno idzihembe. Idzi vanorara muno. Nendorara kumapetoko ndomachini magumbezi yavo. Aya. Yamwe chembe upside uku takasa hembe kuti kana tauda kupfekedzawo wakati weekend inenge rinani kuti wapfekedza hembe dziri nani. Pane kuti yamba chingotambisa pamba. Nekuti ndisina woti zvekutsikira zvakangooma. Vasikana vanodawo mapedzi. Kuna vasikana 5 vakwenda period. Takatanga chivadzidza zvemachira nekuti mari yekutenga mapedzi ndandisina. Saka nevamwewo nokutsana kunongoya kunoitawo vamwe tinovatsanangurira zvakamira zvakadaro chitibvunza ndobva tavatsanangurira nyaya yevasikana. Ndo mararamiro edu pano. Antu adi mararamba mao. Ana mateja hapo vanda kubhora. Iyi ndo gumedo iyi. O vamwe ndo gogo avo. Amwe ndo gogo kamwana. Ava vamwe ndo gogo vamwe vegogo vedu. Makadiko gogo. Aiwa tiri right. Kumba kuri right iri sei muri yenyu. Aiwa muri iri kutamba ndizvozvo. Oh, avo ndivo mugogo avo. Oh. Mama wacho ari? Kada gogo funga gogo kuenda kubene. Kana gogo ni vati vana gogo kamwe savana vana gogo funga. Kana gogo koshia seri. Kana wewe sina tikana. Saka vana vanodya kangani pazuva? Vana vatinongoti katuva kadya masikati nayo zodya manene. Koma kusena vadyi chini. Kuseni tinotongobika. Tozovapa chikafu mawa. Ora like ipapa vachatodya lunch chete. Vatodya. Vava manheru. Makusena vadye porridge vanoti. Nyangwe vachienda kuchikoro. Havatakure malunch box. Ora tomboti ndoda kutora mwana wani kunogara naye ndichimuchengeta ndozomuunza zvinoita here. Ipapa ati minista akataura kuti vanokwanisa munogona kuchuza kuti mwana uyu ndinoda kuchengeta. Mwana uyu muchengeta ari pano munomumonita ari pano. Cheso chamuda kuita munomonita ari papi? Ari panzvimbo. Saka Alright, tomboti ndichimuchengeta ndichipota ndichiuya naye muchimuona imimi kana kuti muchimuona achizodzoka zvake pano. Anditi anenge asisiri wangu zvamuchose achizodzoka pano. Izvozvo makarambidzwa. Saka ndinofanira kuenda kugovernment ndonomukumbira kuti ndimuadopte. Saka government kwandiroenda ndikupi kana kuti social welfare handisi? Mune pifi? Trust kani. Mune trust. Saka kutrust kwacho kwandiroenda ndikupi? Rekemo story wana gogo koshi. Ndivava gogo poshia. Gogo koshi. Leo tasa gogo koshi vabude reko ntwaripo. Akuda kungonzwisiso in case ka pane mwe munhu ake pamwe anoda kutora ake kamwana kamusikana aka but amutore zvamuchose handiti anodzosera henyu mwana wenyu
pane vamwe vanhu vakadzi vari lonely vanodoti vana pamba handiti saka ndo zvandoda kungozivawo saka zvatichaita uchatisira namba dzako watisira namba dzako dzinousataura nakokosha rusere ndiachazokupa madhitozi acho kuti zvakamira kunoendwa kupi ndekupi aiwa maita basi isusu unongotipa namba chete alright SIS MELLY SIS MELLY Tabs Secretary Chief Muripa live Muripa live madairis vari kufara hanzi saka minista atadza kupa upfu here hanzi vana kana ndotora mwana anoenda kuna minista Hello. Hi. Unenzala? Unenzala? Ndinenzala. Tikara ipasi. Gogo nokubro tishika katishika. Fast, guys. Alright, whenever you come, I'm gonna do It's fine. chikafu ndofunga chirimo muchokanda chitausiram chivhura kuti takumba
kuhlanganiswa nenyaya ye-5 chicken izo ndofuka i-16 ndedzevana ava Christmas andifuka hapana chechristmas chisipo apa munhu akavanafana onidia okay hapana chisipo anditika kwaiko zvino todango tivhure mabhegi ehembe tingosetimhurango zvinongonakidza umwe nemumwe achingotsvagadza vanokwana masaisi chingovapfekedzwa kuti chivapa antimaona vanokupfekedzana kuunza dzakawanisa saka mwe nemwe ngachimira nedzake mwe nemwe ngachimira nedzake ndikuti vachasheya shuti wani varipo mwe nemwe apfeka shuti rake ari munhu rake achiyadzoka taona munhu vachashoteka mari kubhezenemiwo timume hatina kukanganaiva kuita basa racho mukangomira honest muri pahonest isu tichamira honestwo tiri pahonest tizoti kuzimbabwe kuya handisimaona tingodaro hatingotatiita mabudzi hatingodi kuwaona upai huku dzazobiwa tizakudzakambozwa mastories you show everywhere. Christmas yatanga mashwaka. Musapedza yese ndovanodika pane vasikana vati kurei, pane vasikana vandaona vakati kurei so. Pane vasina drink here. Pane vasina mamwe drink. Nebhuti gadzuye ingodururai bhuti ingodururai pasi. Dururai pasi. Mapedzi wechese yatamba vasikana vati kurei yavai. Aripo machini tapedza hembe kumezi siyai apo toda hembe tesi ngambotanga wayatengeta apa hembe Devapi? Ai, watu kuna vana vepalo. Wasi mudiki ai wachile vana gogo ndachikumbira kuti mutenge mabvisa vana vasiri vecho vepano musiye vana vepano Vesava vasi vepano kapi aka
Unachida kuti pasare vepanapa wacho. Uinde wepana. Vana vacho vepana tichatiziva. Vana vacho vepana ndivapasi vepana ndivapina diki kuti. Iwe uri wepana here? Unogara wapi? Unogara kupi? Chigara apa. Vana vacho nyangwe vasiri pano vari kutodawo. Alright, gatidai so vana gogo. Vana gogo. I think vana gogo. I think vepano vari kutodzida matutu pairs hanga vatombomira upare kunze kuitira kuti vasashehe hembe ngavapfeke dzake dzake. Vepano pacho ndivakatovanda tudiki tutira akasikana kadiki. Achirongedze. Nokuti mobese vana vanotokwana bese sezvo tachizivawo kuti next time pane vamwe vana vasiri vepano chaunza dzakangowanda kuti vaone vasiri vepano. Saka vana Nadia. Kupi? Ndiwe gogo. Ava futi ndeve pano. Iva ava futi ndataura navo. Kune two. Ndataura neava nevamwe vazhinji. Neava vane rasta. Ndine namba dzenyu naikoko ndinoda kuziva ndine vamwe timu rangu riri kudiaspora rine dzimba dzarakangova kakuno kutsina anogara vari kukumbira kuti kana zvichiita vana nzevenyu vasitora vana kuti vana vaikotsigisa vana chikoro handimaona chete pamunoda vana muchiona vana ende vachiuya vachipota chibatsira pano kuti voisa vana ndakabvunza kuti how are you going to do it zvikanzi vakabvumudza kuti tere mwakanichanoda kana vasikana vaviri kana vasikana vaviri nechikomana 1 vagara kumba anotsvaga musikana webasa vatinotsvaga isusu tosa mumba paipai tichinoona kuti vana vagara sei asi holiday kana muchida vana venyu vachidzoka kunoku hasi kutora vana zvinodiwa kuda kubatsira kuti vaende kuchikoro saka handisi kuhuse aiwa apa nyama tarekanaka regai kugometa unapafuna kugara pasi tozatamugumakoseatangotaura paapo tozapekoti after vana chizozvivhura kana chizotorwazotora kuti anenge atsvagira vanaka jumbowo aito tinoda tsvaga kwachikoro zvakanaka zvakadini just kungoti abatsire mutoro wacho uite light anomana because obvious vana vacharamba vachiuya handiti kungonati vakuramba vachingosika vaisasvika panapa netokaona angusenti handimona vacharamba vachiuya vamwe vana vachida vamwe vamwe vachigamba kuti vamwe pano zvichingodaro saka hazviva vasi pakapera vana ava ende kana vamaka vachengeta vakadaro ndikusana ne 1000 vana poita teme kuti vanhu vasvika pakukata kunza chinhu vana dambudziko renyu saka vamwe unogona anoda akiwa anenge achida kutora kuti andibatsire muchidzosa ndewenyu mokuita muchiregera zvichidini zvichidaro vakauya kugara pasi muchitotaura vakangouya sezvo yakasina taurika nyaya vakangouya tobva tataura nyaya dzezvita sei tobva pebva mataura sei vari paapo obva mataura kuti aiwa kana pachizuva vachisarudza vana vacho vaviri vari kuda vari kuuk vangangoti vana chero
ndikangoti ndichangonosvitsawo shopo sezvo saka ndizvozvo kuti masenyu ndokunga hanzi pane mafuta I think 60 liters dzemafuta saka isusu hatina kumbobvira takauya nemabhasi taiisa kubhazi zvichiuya saka munhu webhazi akanyora mugrupu nezuro kuti ndasara nemafuta handina kwanisa kutumira because zvikuitika kumabhodha saka zvatakuita kune vamwe vedu vachiri muno muharare achisvika nekunge anzi anotukakudza nhasi handizvo akati nhasi anosvika mangwana achisvika mangwana 60 or 80 liters dzemafuta because ma20 liters totuma varipo baba vochitakura vodzoka nawo panapa vozokupai but otherwise zvimwe sezviripo hapana chisipo zvokuti zvangove kwamuri wokuti unozichengeta seiwo zvoida kutenda Mwari akutendai zvakanaka hatina chekukutendai nacho asi nokuti Mwari ndachakutendai nerudo ramaita asi variri vatatu akakwanisa kukusundai asi ndimwari andokutendai nerudo ramanyanya kukutendai zvakanyanyisa nokuti haisi nyore kutenda vana 52 unochonova iyoka munhu mumwe chete totadza kuenda mwari kumwe chete asi ndimwari aiwa ndinokutendai ndinozvitsigira vese madzimai mauya pano nekubatana kwenyu nerudo rwenyu musaitire isu chete nevamwewo vari kutambura sesu rambe muchisumudzira asi kusumudzira kwenyu hakusi kunyika hakusi kuda kwenyu ndimwari vari kutokutumai kuti mimurambe muchisumuka saka ndinondoti kufamba kwenyu futi fambai munyasha pasawane panochinovhiringa kusvika manosvika kudzimba dzenyu chitaleluru vamwe vacho kana vanokwanisa kuti mirire tonokutorisa vana mabhedha tokusotera iyoyo iyo nhamba dzanodzidza mutatauri neni ndokusotera itoto muchitoita zvita vouya kuzonyoreserwa panapa then zvakogadzirwa then huku dzenyu dzamoti modzisa paimufiriji mobikirawo vana masalad cream everything is there mobikirawo vana chikafu chakanaka please birthday rangu za 25 ndichafonawo andika mapisi makuru nditumire mapicture paWhatsApp vana vakachena chizivawo chokwadi birthday rangu riri kucelebrata nevana vaya uko tachida kuswera pano but transport manje maona tikwenyuka munhu pakusvika transport yapiwa vane kwavari kufongawo mhanyira tivaende saka ngachiti chambosara chijaivha tiri pano zvino zvatotirambirei toda kutenda zvakare king Solomon Elite ari pano guys mupewo malavu nemalights mutombe this definitely is one of the good guys for sure, no doubt about it. Ndakumisira message to Elite tukwenda ku Hampden if you want to join akati ndikuya and for sure he's here kana paine munhu one pa social media yese kuvarume sofa ndisina wana power nanchipa enough respect apana ndachimbokonayo so kuti but uyu mfana uyu ndikumpa enough respect auya ari one akamira kudaro kureva kuti whatever that is doing it from the bottom of my heart guys and muri kuzvinzwa so uyu anocollecta mapads us as diaries chiri ku South Africa we can't come to Zimbabwe always later my 7 let's number of Zimbabwe antika let's collect pads tichapa iye kwachaisa it's none of our business I think apa already my pads evana venyu vasikana vakachikurei tine more than 300 mapads arimwe mumu sanitize more than 300 antika saka achauya tichasunga pamberi nemapads guys akachipa this project now it's not for ours it's not ours now tichadonesa diaries antika tichipa chi Elite antika kuti aitewo kwaari kuendawo achienda but guys this guy aiwa salute pamasocial anozviti masocialize ekuzimbabwe pavarume head bowed ndapakutenda no ndini ndikutaura tatisingamuzivi tinongozara chipamhepo it was our first time meeting him today antika but I could actually see kuti no he's a good guy so gogo hanzi vakawana here hanzi vakarora kana chidangomshipa chete hakuna munhu local if you want to ship him shipping only kana kugomune maboyfriend here ini ndine muavesa havana gogo vane boyfriend asi havana saka vari kudawo kuroora gogo wangu please if you want single and mingling kana muchida kuroora gogo wangu gogo vari ti guys madhara aya ari kumaakaziuya ari ti uyai kuno ava tsukwa ava yeloboni ari kuda murume kana ari kuda murume
Please, Rora Gogo, and we are going to check it out. Ah, boss, my remind. My 50 years, I am a 49, 50, my late 50, 40. You know, that's it. I'm going to good wife. I'm not to change the region. I will Johnny hosted in a doves taken already. Mazel, where Johnny taken in doves. Win? More win? Mirai papa. Quite no kumbro mari chigayo na gogo. Ne uni. Tine mwana data fresh. Okay. Right. Antin tina mat. Tinzi na mate. Tinha mbele kwenye Jehova wakati dzino dzichodi Jesu Kristu sokutenda indimete kuti kwatukomba wedu kutangarira wedu Jesu Kristu. Amen. Kumbira ugono kwa pamoyo wakanaka ugonodzoka zvakare. Amen. Mwari masiposa asatombo tukangano zvakare. Amen. Tichengatai pakati penguva dzinonana gogo wedu. Mwari masiposa takumbira ugono kufamba zvakanaka mugonodzoka nzira dzako. Powerful. Thank you, young man. Give you got in there and it's like a condom from Kachi. Mention the last sleep for this. I'm by you anyway. Where could you go? Okay. Definitely out chigayo kwacho nane unandika. Saka tichataura please. Itayo kuti muti bata ndika ndifunga pita chipina mpaka 1 chitendera chingopedza. Bye bye. Ngokuti kata baba phone number zangu. Anogona munhu mwari. Aiwanda kutenda zvakanyanyisa. Aiwanda kutenda yangu. Vana tona hembe dzokupfeka paChristmas hatisina stress zvedu zvokupfeka dringi vakunwawo. Mangwana aiwa mafaro chete. Kana nhasiwo nhasi izvozvi Christmas. Tainzwa huku dzokiti idye nevana. Aiwa ndikuzwa kufara zvekuti. Izvo zvikasatira kujensuwo polisi edhavisi acharigwa nemapepa masaga. Chatomira kuti wigi iwewo. Ana mukoma tinawo pano. Baba ndokutendai zvikuru. Ana baba. Ana baba muye mujoine Davis yedu muye mutijoine ku Davis. Munhu wese ku Davis. Munhu wese kuzororo pumulani munhu wese ku Davis. Aiwa ana mama vati munhu wese kuzororo pumulani munhu wese ku Davis. Ai, indiri padziva rasekwa pa 2 minutes. 2 minutes. Munhu wese kuzororo hande tonoisa mapolisi. Mune mapolisi kana mati. Join nayo kama polisi ajula. Tichaita plan yekuti touya pana pavo join because vanotomanidha because kufa hakuna mna singafi. Umeona tichaita plan yekuti touya nayo nematsitsi wayo nechi then vonyoreswa pana pa but then we start from there. Mutaona kuti musatozogara pakanaka kuti kafamba zvakanaka nevana venyu patori right. Zvinhu zvikangofambawo zvakanaka. Tatisingadi wawa ende zvinhu zvinoita vamwe chete. Titori nestructure kuya. Nema secretary netine zvese vanoita zvese. Saka zvinhu zvete chidangotoona imofuno kutadzira zvakafambawo negwara. Katenda hangu mosara zvakanaka. Takumhanyiswa alright. Takumhanyiswa vedu vedu. Takumhanyisiwa tachonga kuswera pano. Tachonga tiswere pano. Aiwa ndoenda nayo ndoenda nayo. Amwe adokwira mubhazi ava takumhanya. Ndiri palive dende ndato kwafona chiripo karipo yaka hotspot. Okay, ndipe ndibati. Mboto ndashitana live ndatombobata kudai iyo network ndicharega iri kusiya phone pasa zvichatoitishi. Aiwa phone ichatosari pasi. Hey. Ndawena ndizobaya driver. Majari oyenda nagondo
enda toyenda yenda kuna baba dau toyenda kuna baba chimba izvo vasikana. Hello guys, hello majaris, hello maskera sei wa guys. Tazononoka hedu nokuti tamborashika kwete zvekunyepa. Kwete zvekutamba. Tarashika chaiko. Asi tazopawana saka time kuri kunzi bhazi ratapiwa hakusviki transport kunoko. Dekwa kuine transport ingade takumbira kuti vatisiye. Tozowana transport dzogeresa taswera pano, but hakuna transport. Saka bhazi riri kufanwa kuti rinde somewhere. Saka tatodileya. Saka ndinoda kutenda guys kuti ndofunga mazvionera situation iripo, maona vana venyu, maona anagogo venyu. Amerita ngomiriro kunzwa nyaya vana because vana ava pane madiaries akati one day ari kuda kuti vatore vana ise kuchikoro, but vanagogo vari kungotsika handizivi. Regai tigozonzwa kuna nagogo toona kuti zviri kufamba sei. Ende imwe setback yataita ndeyekuti munhu kwataitumira zvinhu nemabhechi zvichiuya akataura nezuro manepose atina kuzviona zvinhu zvaingosvika muno muZarare zvobva zvainiswa kumaofisi eDAVS. Saka atozonyora mukuru nezuro kuti ndakasara nemafuta kunoku nezvimwe zvinhu shoma zvandakambudza kuti zvii asati andiudza guys. Saka mafuta apapa takutozongoti aita nosvikwidza mubhazi rake asanzi muti mabhazi zvinhu zvakawandisa vane kumabhazi vaikomplaina chichichichi. Saka tamirira takazvitumira zvikauya tokumbira madiaries ari kuholiday kuno kuHarare voenda kunotora kuzvitora vodzoka nazvo kuno totsvaga transport vodzoka kuno. Saka ndoda kutenda rudo rwenyu mese, ndotenda nemadiaries ese ari muno. Vediwe kana pane vanopa manyemwe madiaries munondipisa manyemwe munondipasa munhu ndakangotaura vanoda kuenda. Soka madiaries edu yaHarare tasingazivi tamasangana nawo kunoku tawana vamira isusu tichitaura time yekuti na 10 vamira na 8 makuseni 8 o'clock Harare. Team Harare tawana yakamira guys. Isi tichinonoka kuya uyo ndewo Cape Town, uyo team Cape Town iyo tawana vakamira handimaona vachida kuenda. Ndahwa kufara munoziva ndakanzwa manyukunyuku chaiwo ndichivaona nhasi ndanzwa kufara. Munoona kuti Mwari so zvinhu zvamunoita. Soka munoita zvinhu zvinoshamisa handimaona. Haiwa ndinoda kutenda ndofunga maiona kuti team Joburg inofamba neni handimazviona. Pandinoenda vanotiteera, pandikango ndiri pakati hamuende mega ndinoti vandoteera nditoda nditoshayiwe 3 vekuenda navo. Saka timu iripo vasvika guys. Tinofara, rambai makadaro madiaries. Isi tiri page risina noise, tiri vanhu vasina noise, tiri vanhu vanoda peace, tiri vanhu vanoda kushanda nevanhu. Hatidi hedu kupinzwa muzvifaitsi muzvinyaya muchii, toda kuzvimirira takadai. And I just pray and hope 2023 is going to be a better year for all the diaries, for all of us. Tichifamba takadai so tiri sema diaries anditika toda kuramba taka maintain our peace, toda kuramba taka maintain our unity, toda kuramba taka maintain our love. Nezuro guys, I was humbled. Ndakawa kuchikokeka nezuro. Regai ndikudze zvakaitika. Ndiri kupinda ndinotaura guys. Mamhanya iyo yatizoitaura ndadzokera kuJoni. Haisiri yandinotaura iyoyo guys. Ndakapura nyuwani, but nyuwani ndizokudza kana ndadzoka kuJoni. Mazva ndakure nezimu ndizokudza. Yandotaura ndeyekuti nezuro ndakaduku vategari mbotenderera ukanchionawo maavenues vandabuda zva pakaita motikari yakafamba kuenda kumberi kudai. I think mukadzi anogona kuva akatarisa nemurume wake nemhuri yake ikapfuura kudai. So antika akadarika D4D ikadzoka. Hanti yadzoka ndobva mukadzi unangoti SIS MELLY. Saka ndakabva ndakauchoka kudai. So mozati mukadzi akajamba ajamba achibuda ndobva auya nemurume wake. Vakomasana bona rudo rwakadaro. Murume wake akati ndakuonai but nesoti munhu ndomuziva chidarika. Tikamuti munhu anenge SIS MELLY, mukadzi akati azviti SIS MELLY vanotsvagei kuno kwazvigoni vande kugweru.
Animaona. Shikaenda kati ngatidzokere. Unongoti sisi Melly vakadaira nzivo. Vandachoka. Moza diaries andikunyepera compliment yatakapiwa sema diaries na baba kashoma munhu wemurume wakavatasa vanhu ava vanogara kunonzi kuborodha groups vanhu zvinhu zvavo muri kunzwa vanhu zvinhu zvavo vakati ndinoda kuendeswa kudhina nhasi handimaona vanhu wakatarisa nochazana kuti asibva kuuk asibva kuamerica asibva kupi zvikanzi one page ratinotarisa nemhuri yangu knowing very well kuti hakuna chichabuda charasika hapana chinabuda chinonyara 1 2 munoitwa zvinogara zvakadaro but you don't answer amupindure muri peaceful tino wakudai hanzi ndakabvisa mukadzi wangu mumapage netumagrupu tisinangana nebasa rese guys compliment yakadaro inohwisa manyukunyuku so coming from a man ita kuti uda kubhururuka so ichibuda kumunhu wechirume ndakada kuda kubhururuka guys ndakashayiwa mawins mapapiro guys ndakazoshayiwa mapapiro angu kuti ndoita seiko baba vakatenda ivavo nemukadzi wavo vakataura zvokuti ndakasvika pakuti nemwari saka ndipo patatosvika apa ndopatiri apa yesu kuzvatinongona sevanhu vakashoreka vanongotukika vanongosekeka vanongoshorwa zvikanzi naisi Melly ndimeri kwakana makagara pachichiya papa munenge muchitagamagandikadikada uzasisi zvamune zigadzi zijaindi mukadzi ndikati bankuru tizigadzi ndikanaka ini ende zvechokwadi ndakawa kufara kaisi ndoma aiwa ari kumaiwa ndoma compliments atinawo masititi guys in reality ndo maonerwa atinoitwa tavingwa neumwe journalist takamira padavsandi takamira padavs tikavingwa neumwe journalist guys pandafamba so far kubva kuborder handisati ndanzwa anything chiri negative kana chiri wrong guys ndiri kunzwa zviri kubva mozati ndakaenda nekubotswana because ndada kuzama kupita time plus congestion handina kumira paline shout out to Vusi weku inozimra uchiko zimra Vusi wekuzimra ndakabata staff guys mari dzinobhadhariswa motikari and chichika I paid I think 50% because you don't deserve to pay $150 but right $50 chete simeni murowe pasi kana kusechwa handina muri kunzwa paboda ipapo vanhu ngati malaini respect varume vakabuda sisimeli nevakadzi makambona tinonyara ini handizviiti celebrity because handisi celebrity ndiri munhu wevanhu I'm a person's people chete handisi munhu celebrity ndakanga ndakutonyara paboda maichiro akaita vanhu vamanyiro takazoita kamagroup photo vanhu vose vakari panai takambozotidhira light takuita kamapicture zvedu takapoza maselfie saka zvinonakidza guys sofa pandasvika handisati ndanzwa any negativity ndinoinzwa kuvaroi pasocial media chete but in real life real people vakutaura handitika aiwa let's keep up the standard guys rambai makadaro ngatirambai takatsika handimona handisirini kwanzi SIS diaries hakusi kurehwa inini guys kukurehwa tese madiaries because SIS cannot do anything vari one azviite totoda nadia totoda timu rese riri panapa kuti inzi diaries vanasavelo varipo panapa kuti tinzi diaries imimi kuti munzi tinzi diaries tese takadai tichikwira zvedu mubhasi tichinda animona saka I'm so happy and I think that was my best birthday present ever guys. That was my best birthday present ever kuudzwa review yedu nevanhu pese pandafamba so far pese motikari vamotangwa chabondera makuseni vandiona ndiri mumota iva achidriver kuti ndime SIS MELLY mirai ndikatira pameriki ndira pai animaona saka that was my best birthday present ever kuudzwa kunzi you are doing good and mwari vana vachiita zvakanaka and page reintoda naro and this was coming from mature people antika machembere acho nemadhara saka if une muchembere waunoziva kana mudhara wauri kuziva ari kubhoyekana this is the page to be ndo page racho iroriri remachembere acho iroriri nemadhara acho pana patinoita zvatoda semachembere nemadhara ndo pedu pezera redu as long as tisina kuda tuka handiti as long as tisina kutukana nevana handitika kwatiri zvinenge zvakatsinakira mature people ndozvo zvakanyondibata ndasingaugire twana ndofunga muno you can see the people muri kuona type machembere anzi pese padofa machembere angu munomaona you can see the age group yatinayo age group muri kuiona muno motikari muna mutine 50 years ari push
Uyo. 50 years golden girls. I think now we should say we should change SIS MELLY diaries golden girls. Yes. They're all about joy and happy. Havana zvipomerwa, havana zvakaipa. Vana vadarodzidza life neku tinavo vadiki varipo vatinoti vana vedu. Hanzi mukuenda kupi diary tatotodzoka takutodzokera mutaundi. Tinavo vana vedu vechidiki ava tinofamba navo. Tinotongofamba navo tichivatsiura, tichivarayira, tichivadzora, tichienda saizvozvo. Hanzi atituke vanhu. Oh yes, Lady Pim, atituke vanhu. Atituke vanhu. Tinotukwa zvedu isusu because takashoreka. Hazvina basa, but isusu atituke. Isusu tinototukwa zvododaro, but isusu atituke titori bhoo manje. Anoona. I just ndakuza muno before ndikati usatuke back. Don't tuka back, let them tuka. Iwe uzoruza kana pesa utuka uzonzoti wadona nzevere. Ine ndikati wadona nzevere. Iwe awudona nzevere. Sandiro babazele kutukwa iroro. Sandiro babazele kutukwa iroro. Kutukwa kutambusa nguwa kwakuya. Utabata nobochinja. Chinanzi ghost chinanzi sokonisa. Tell anotuka. Anowa. Yes. But magosi vari normal, vanhu vari normal. Kobhadhara kutuka. Hanzi sisi matuke ndimi vandiri kutaura wani kuti tinavo vamwe vana vedu vari pano. Matuke muripo wani vana Grace totoyazozati mutoripo. Totofamba nemi pamunotorasika totokudzora. Allow us kuti kudzore sana mama venyu, savabereki venyu. Hanzi nadia uya kumashwede. Saka tinotoka kuti allow us kuti kudzore vana vedu, but we love you. The fact yakuti uri kusiya kunonzi kunonakidza kuri toxic uchitotera pano, it means kuti wakatosiyana nevamwe. Tinai mwana chidiki uyo mwana wedu chidiki tarisa imuona mwisirewo malafu nemalex guys mamuona kamtuke ikatina kwa makaona kasimka kubva kumba auyo kama na asimuka kubva ku diaries kama yako wanda kama yako basimuka kusiya temi yavo and bese goma love nemalax wena kusiya temi yavo vana vachitanzwa tikuyenda antimaona kuti tikuyenda tuma 2K. Saka tinavo vana vedu tinotamba navo, tinofara navo mune zvakanaka, tinovachatisa, tichavachatisa isusu tigofamba navo, tichavachatisa musachete tiriko eka hanzi mai vemarudzi. Aiwa, amen, ndinotenda makudzi. Thank you very much. There is messy muruya mchato wangu chata manji. Pane zviripitika mudayari mo. Mapia warning, hanzi pane zviripitika mudayari. Saka hanzi muchato, hanzi saka after party iri kupi. Simba tikuenda mbopila mtano tona tingaona rekombi. Tunakwenda kwa Mereki. Ndiko? Tukwenda kwa Mereki. Tukwenda kwa Mereki ndokwa tuda kuchitende. Okay. And is it right. Kwa Mereki. Ndoko toenda zvedu kungonogocha tichitandara tiripo anditika tichizoti mangwana vato sisi vanorova kugweruwo vegweru tichidzokera kugweruwo tichida takadaro andimaona. Aiwa simna nonzi Elite Solomon ka ndamupa enough respect mufana uyo mwana ndamupa ina. Hello mchairi tinovatenda vedu we. Muchairi makaoma, muchairi vari single guys havana mukadzi. Muchairi azogarira padhuze kuti kuti ndanogarira padhuze wena ende zvakaoma. Muchairi vaichanzi vaita tekeni, muchairi vatogwa vatorwa and then aiwa pana Sandra, show your face, Sandra akudawo murume ari kudiaspora. Yes. Right. Hanzi aiwaka iyo naichi chihungwe. Let's learn to separate. Tipanguwe mafaro. Tingaita live yekuti zanhu vakanga vakashudzwa mubhazi chiwa tiri kumafaro kana newewo.
Auntie, there is a time for everything. There is a time for everything. Tubva kuvana vedu kokuva kubva kuorphanage and see then ikachizita life inenge yakazvimira iri yega tapedza anmona aiwa Elite Solomon sando dzake guys ndinomupa sando dzake. Thank you Brian, thank you for 50 stars, thank you Brian. Elite ka guys, I think kungomutenda madhairis what is then toda kumbonganza mapage totumira pari ende isusu madhairis vaiva totumira mapage ka atite zvokunyevezera tinotumira chero chaiko ani maona kwai ndinoenda kuAmerica sindi kukapa liyo chimbogara kukapa ikoko chimbogara ikoko kukapa isiri paZimba vane huku vana vane huku dza Christmas guys saka 16 huku Christmas inochikuza but maona here guys zvaitika paya vana vamwe vose vazara vaya vana vaya nekuti ndafunga ini ndakuzara but yei pakaipa pakaipa guys maona imi guys ka yescan memory guys makambonawo kuti tinoseka kuti South Africa kune mukuru makuona kutabva kuMount Hampden zvakasiyanei guys